challenges ari kufesa ward 22 machallenges esewage. Sewage yanetsa muno, vagari ve22 vari kuchema nesewage. Asi isu secouncil takatotanga kudhara maproject ekubvisa maold pipes tichiisa manew pipes. Nokuda kwekuti zviri kukonzerwa nenyaya yepopulation, munobvumirana neni kuti population yemuno muguta reChitungwiza yakwira zvakanyanyisa, sezvo mapipe aya maold pipe aya akaiswa vagari vachiri 170,000 people, whereas iko zvino vagari vedu vakuda kunanambira ku 400,000 people. Zvinova izvo zvakuremera mapipe edu. Saka tiri kumhanya tine maproject atakatanga, tine project yatiri kuita kuZengeza, tine project zvakare yatiri kuita kuUnity M. Chinhu chiri kuita kuti project yedu inonoke, vagari vanonoke kureliefwa inyaya yemaresources. Secouncil guta redu tiri kuremerwa nekuda kwekuti hatina maresources. So far so good, tiri kuedza nepatinogona kuti tikwanise kunge munguva pfupi inoteera tinge taane excavator. Excavator iyo inoita kuti tikwanise kuchera pasi tichileya manew pipe. Tanga tisina excavator nguva yese yapfuura iyi, tanga tichiita zvekuhaya. Kuhaya kunodhura, kuhaya zvinhu zvese zvekuhaya zvinodhura nekuti zvinenge zvisiri zvedu, zvinenge zvichiti mukahaya chikashanda chodzokera. Apa inenge yavo yedu zvachose. Saka tiri kuwimbisa vagari vedu veward 22 kuti panyaya dzesuwa mwedzi shoma ichange ichiteera, aiwa kunenge kwauya permanent solution. Kune vagariwo ndo pamunoona tichidenzera iwayo mafeedback meeting, nokuti dzimweni dzenguva kansela haungazoziye zvimwe zviri kuitika kune mamwe maareas, asi unenge uchigara imo muno muward. Saka tine vagari vanga vachichema kuti kuma newsstands hakusikwanisika kusvika mota yemabhini. Zvandiri kuimbisa vagari vedu vemuno muward 22 kuti ayewa mabhini achanga achitakurwa pangava area ipi, kune nzvimbo dzine marodhi anga asina kugadzirika zvakanaka, tichaedza nepatinokwanisa kuti magredha edu anga achigredha marodhi iwayo kuti vanhu vange vachitakurwa marara. Every area inge ichitakurwa. Ndikukurudzirawo vagari kuti kuno kuward 22 kunotakurwa marara musi wechipiri wega ngavasaite nungo, ngavabudise marara avo mabhini avo panze, marara anga achitakurwa. Kune vaive vajaira vane system yekuita usimbe yokuisa marara, yokuisa mabhini panze pemagedhi, ayewa bylaw yedu, mutemo wedu uchasunga, vachange vachisungwa. Sekuziya kwenyu kuti isu kanzuro yeChitungwiza we are not a water authority, tinotobatsirwawo neHarare. KuHarare ndo kwatinotenga mvura. Saka sezvo tisiri yewater authority, tichaedzawo nepatinogona. Tine zvirongwa zvatakabvumbidza isusu semakanselors, takaonawo kuti aiwa vagari hatingarambe tichirambidza vagari kuti vachere mabhoho. Hongu vagari vedu vakanga vachichere mabhoho vachiteedzawo mutemo, vachiendawo through zinwa kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka.